pane chitiko chinoshamisa chinoonekwa kuti aiwa vakomana vacho aiwa vanopiwa maparliamentary seats munyika yeNamibia they were not enthusiastic, vakanga vachitoluka sad. Zvatiri kuona kuti zviri kuya chiexposwa nevakomana vemuThe Windhoek Times vachiti aiwa chinhu chakashamisa vanhu nezuro, nyika yose yeNamibia it is in great confusion yakanyanyisa kuti why is it those guys vari kunzi vakaona maparliamentary seat varimo muswapo vakomana they are not happy nethe victory yacho. Sarapinda mashoko anobuda nyora panapa toga subscribe like out on the bell icon tipinda panapa the window kukanona chiti ECN declares sham election results. If they get their way, the Electoral Commission of Namibia will be responsible for installing illegitimate leaders for the next 5 years after they announced what they called final results of a sham election that has shocked Namibians countrywide and international observers alike. In a highly rehearsed fashion, the commission declared corruption Tende Swapo and Netumbo Nandi Ndaitwa as the winners. The installed winners were visibly said as if feeling guilty. Next, the sham election is expected to be vigorously challenged in court. Doma shuka tukona kuti aiwa vakomana vari kuonekwa kuti aiwa they were not happy nevictory yavari kuita iri kunzi aiwa mungu zvainge disputed vadi havongofara nezvavakaita. Pane patikona kuti vakomana vari kuti aiwa the next move vakuenda aiwa kumacourts kuti vanochallenjana panapa vachinorwisana. Ameno kuti vakomana vekuNamibia kuti vakomana opposition vanonyanya kutrusta macourts avo here kuti is the future kuti vakaenda kumacourts they are likely to win. Ameno ibudze mafungiro enyu ndoti kudi pamusoro pechitiko ichi. Mina kuna section yedu, so subscribe, like, so on the bell icon.